The Nyathi family has announced their new manager. Tata funga kakuti ndi mambo cut zvarambiwa, guys. So their new manager is none other than Barnabas Marambire. Guys, ndichiremba kamufesuyu. Okay, so Nyathi family, this has been a long time coming. It has been a long time coming since vanhu vakauya pa social media vachiti now that you have built a brand you actually need a manager. Ndobva vana vangoteerera, saka vakanyora vakati tichakupai manager wedu kuti ndiani, vachibatsirana pamwe chete naMoreboysmunetsi. Vakaita come to a decision anditika okay, so they announced vakati tichakupai zita remunhu achatiitira mangwana tamirira ndokuzosvika pa this decision. Good morning, family and friends. Our great fans, today we are very happy and humbled to announce our manager. This is only a manager, but our father that God gave us. He loves us, he guides us, he rebukes us kana takanganisa. Munhu watinokwanisa kuchemera kwari, munhu ane life background yakafanana neyedu, zvakare anotinzwisisa, munhu akaita zvakawanda mukubatsira vanoshaya, munhu anotya Mwari, munhu ari committed kutibatsira nekuonawo tichibudirira. Hama dzangu, ndibatsirei kutenda. Dr. Barnabas Marambire nekubvuma kushanda nesu. May I officially present to you our brand manager, Dr. Barnabas Marambire. Ndopa muno uchira paipa ya tinotenda. Ndo mashoko abva kuna Vanyathi aya achiudzwa mhuri yeZimbabwe kuti aiwa guys, now you can relax. If you need anything munogona kuchibata through our manager. It's a great move. Zvinhu zvihombe zvinotoda management. At least hamuchaiti live pakati peusiku muchichema necopyright. He will handle everything with maturity. Congratulations, we are happy for you all. The best in this journey. Ivo Chiremba Barnabas Marambire vabva vangonyorawo vakati, I feel so humbled to be appointed as the manager for the Nyathi brand. We went home to present their project that we have donated to them. After the ceremony, we had a very long meeting with his parents concerning their well-being. The couple have found favor in the eyes of God, and they, Zimbabwean people, as a nation, we have genuinely loved them. Their sense of humor and genuineness. It has been a series of them circulating on a number of platforms without any financial benefit. My role will be to make sure that their interests are protected and they shall earn a living through their engagement. With my experience in managing a business connection, exposure, and knowledge, I believe that with God's wisdom, I shall perform my role to guide and benefit the brand. I promise professionalism, consultative, and considerate. Their content shall remain the same. However, a number of things are going to gradually change for mutual benefit of the public and their brand. I want to thank you all, the people of Zimbabwe and South Africa, the Africa and the other nations at large, for supporting this couple. Let's like their page. Zvakutodhura. Machiwa chirungu kachachiremba imikami. Zvatatu chamuzaziya kuchiremba. Vaikachata here. I don't know what doctor. So they are in safe hands. Vamunetsi vabva vangoti vataura navamarambire makuseni vachibvunza kuti zvichange zvichifamba sei. Vamarambire has assured Mr. Moreboys kuti yes, I am going to help the Nyathi family to gain more followers and to make more money. Guys, ndo zvinodiwa kapa management izvi. Munongoonawo kuti pakupinda mashoko makukutu, especially pavataura mashoko ekuti ivo vakambomanage mabusiness akawanda, connection, exposure and knowledge pamwe chete neGod's wisdom. Aiwa hazvitomboregi kuti zvifambe zvakanaka. Vataura zvakara vakati mhuri yeZimbabwe yatendwa zvikuru. Guys, aiwa isusu tatomirira kushanda nachiremba izvezvi, so takutokanda kuti tizive kuti isusu tingawanawo appointment nguva ika nananyathi todzwa mafees edu, imi tichakuvadziwa edu. Okay, so thank you. I started knowing about you when you decided to bless the Nyathi family with a decent home, which really touched many hearts. May the Lord continue to increase your wealth as it serves back to the people
You have a heart of gold. You are an inspiration to all. Chero vabereki vekwanyati vabva vangoona kuti aiwa Dr Barnabas munhu atoright nekuti vari kuti vakataura in depth about future yevana. So guys ka aiwa isusu tiri kutofara patiri pano muri kungotinzwawo kani tichifarafara imi kani. Good move, it was long overdue. Mabrains tinozoita kamwe kakubatirira so tikaona kuti munhu haana manager, and the pain goes straight to chizhanji angambo offer kuti ndinoda kuvaita manager. He actually sent his own CV akati wedway kana pangoita vacancy mundidane vachizhanje zvarambiwa kwai up panoda kupindwa nana chiremba imi kani. As this journey begins, let the Lord be the lead. Well done, Nyathi family. Our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is always to try just one more time and never give up. Keep moving. The Nyathi family is an epitome of people that never gave up. Pamwe pacho vaizogona kuti hey namo yatirova tinotonyara chero kudisplay life yedu, but they actually showed zvavairarama vari mazviri from grass to grace, nyasha pamusoro penyasha. Guys ka vamwe vari kubvunza mashoko anoshamisa kwechiremba vari married here. Pana vamwe vada kutokanda maCV. Ina hangu handisi vedweka chizvirekai apa mapedza bhora apa. He is all in one and haazomboiti zvinhu zvekutaimira mari dzenyu. All the best because nayewo munhu atori nemari yake. My blessings akawanda has been pronounced pana Dr Marambire. Truly may God continue to locate you in his mercy. Zvinovengwa nemuroi chete izvi madadisa, and you have shown love, tapping into the anointing and grace of being connected to destiny helpers who are God-fearing like you. The world needs more people with such kind hearts so as to win more souls to Christ. Isaiah 45 verse 1 to 4. Stay blessed. So I'm very sure with your able and astute leadership, this is going to be a step in the right direction. It was high time for them to engage services of highly efficient management personnel. Congratulations, Baba. I know you will take this brand so far, far away. We are so proud of you. Do mashoko ka ari kutaurwa leadership aya. We trust in the leadership of the doctor. So, Nyathi family guys, aiwa yatobuda ma-streets, avasiri imwe team yellow guys, chichi, vatova team repamusoro vakutogara pama-big tables. Munoona ma-brands anenge ana madamboza yaya. No comment show. Ekuti chero mukaita noise mukadi brand rake roramba richikura. Ndo zvangova Nyathi family. Manje muchaona vakutoenda kuma-BET uko vawina ma-awards chichi. Guys, kana zodzo riri rako, kana Mwari vangosmaila vakati uyu aiwa hapana anokumisa. Ndiani anoziva kuti mazuva apfuura apa vaingoita yellow guys zvichingoita kunge zvinosetsa guys, but now we are here now vakutoappointa ma-managers. Guys, vamwewo ndo vari kuda kuuya nezviheti zvavo zvishoma. Todi kana kusitaura pano pavhidhiyo redu kwanzi hapazoitikere conflict of interest since vamarambire varivo vari kuvavakira imba. Guys, zvemba ndezvimwewo. Pari zvino tiri kutaura the positives. MaZimbabweans ngatidzidzei chinhu handichivhara vhidhiyo iri. Kana tisina chakanaka chekutaura about vamwe vanhu nezvavari kuita, ngatidzidzei kunyarara. Chokwadi, the hate that is in Zimbabwe guys, aiwa yakaoma, inorwadza mukati memabhonzo, asi Nyathi family inongodika so.